Zimbabwe ndadzoka ende ndiri kunzwa kuda kuti inonzi pull the trigger kuti munhu wese ari kuziva kuti arida kutadzisa nyoka yamabhunu kubuda mujeri muudzodanzi nakulendi hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe kana muchinge manga muri kwamuri ikoko pfekai majuzi kana manga makapfeka kudhara kune vari kuda vandiri kuda kupisa bvisai zvenyu ikoko nekuti pana pauda kubvira ndadzoka and you know kuti nyaya iripo yakanyanyisa nyaya yevanhu ava. First of all, inini kana taura nyaya idzi musanyanya kundimhanyira zvenyu kumberi muri yeZimbabwe. I know kuti you have been saying a lot of things in my comment section and I'm going to address my comments zvenyu zvamanga muchitaura, but tinoda kuti tionesani. Inini nyaya iyi kana ndiri kutaura ndiri kunyatsoziva payakatangira, payakasvika nekwayave, neroo yakaplewa neuya wemusoro muhombe weya muri kuti akabhadhara loya rake. Ndiri kutozviziva zvese ende nemunhu akasungisa nyoka yemabhunu wacho inini ndiri kumuziva ende handisi kuzomutya kuti zodididi because ndinenge ndine humpo zvokuti kana zvichinge zvandibata ndichazongoti mwacho. Saka pamuri kuona paya tiri kusqueezana nana Saruwaka, it's something yekuti hamufanirwi kunyanya kubatikana zvakanyanya kuti saka iwe uri kuzodididi ndosoka ndona Saruwaka wacho most of the times anotouya otopindura aiwa wakashamarona zvakadai achidaira zvemunyati yake. Saka apa anga ari kutaura zvakawanda Saruwaka ari kutendera zvakawanda. Saruwaka akasvika pakuramwa kukolekta mari dzemafundraising all because of zvinhu zvatakangotanga kutaura inini naHoli tichitanga kudzifambira all of because of my investigations esanga ari kuitwa kusvika munhu asvika pakuramwa because tova futi umwe wakaramwa kutanga uya umwe womusoro muhombe kuti handichada because papindani papinda Holi uzanenge achiziva kuti timu racho riri kushanda ipapo kana rakubata nyaya zvinhu zvine zvisiri kupera mushe ende zvizhinji zvekutaurika like I said ndisanda pinda kunoadresa migirikini yenyu zvekutaurika. This is Comrade Traore, big up Traore wherever you are. Pamunotora bebe tora yoshoma muchiziva kuti umwe munhu ari mujeri and his family is suffering kuburikidza naye wacho. Right, that's common sense. I know I like the way inozotaurwa nevamwe vanhu. Zvekuzoti ninga wakamaka kwamita seka. Those are the people vekuti vanenge vachiziva futi zvikuitika but vanotya kuti vatange kwanise kubudisa zvese because vanotanga kuzonzi ukangobuda uchitaura chokwadi uri chigananda. But now zvakunakidza ukaona ini ndakuya ndichichibvarura because everyone knows kuti nini I'm anti zvigananda, anti ZANU-PF. Ndosaka ndichingoti pandasvika pasine chinchi like izveso vaboikane. Yeah, but iko zvinezvi itime yekugadzisa nyika, it's time yemajokes. Mukaramba muchindimhanyira kumberi ndicharamba ndichimwachuka ndichibuditsa and I'm about to go somewhere and I'm about to do something, but I want you to listen to Saruwaka iko zvinezvi and pane zvinhu zvaari kutaura Saruwaka. I know that I will host him I think in the next 2-3 hours papapa ndichamuhosta. If you have different questions kuna Saruwaka please isai ma comments enyu comment section, but ndine zvakawanda zvandinoda kuti nditaure pamusoro penyaya iyoyi ndiri kuremba. Comrade nyoka yemabhunu muchitaura nawo, he is not well informed. Number one, as he understand the instructions from Comrade Saruwaka from the revolution side. Saka he choose what to tell you and what not to tell you. Ukaenda uchimuti mari iri kudyiwa anosvika kuti yowe wakomana manje ndazochirwa mari. Ukasvika uchiti manje uri kuwana chikafu here anosvika kuti wakomana nzara pakatoipa. Handiti. This is psychology yekuti imimi because inini ndakataura ndikati right isusu tinoda kufambira nyaya yacho yese kwayakatangira kwayakaperera. Ndakanzwa kuti muri kuti kune mafamily yake iri kupuhwa mari iri kubhadharwa marent house. Ndakanzwa kuti iko kwacho kune mari iri kuenda ichinobhadharwa maari mune mari yaiendeswa 1.2 ikazokatwa ikaenda pa 600. Ndakati it's okay ichinzi inoenda every week anditi it's okay. So ndakaneti first of all kana kuti first thing takatanga tafambira nyaya shamwari yo hanzi uri kudai boza andapuwa nyaya yese zvairi kubva kwakatangira kwa iri zvese mafiles ese tinge takaremerwa nenyaya dzacho. Ndakati you know what hapana kuti ndikaswera chiti kowa kudai so ndinofana kunyatsofamba nenyaya bit by bit step by step zvisina kupandukirana kana kuita sei. Saruwaka hana nyaya yakanyanya hana akanyanya seri panyaya, but now tapedza naye Saruwaka akataura sadirake akati hey lawyer redu ndimachingura boza yakatanga kuti kunana you
wigi yakati aisati tikumuziva atinotombosanga naye atanga mari yakambotipa bataenda kwaari tikati koyoenda wangonza unowapa mari wawanzwa remaloya zvikanzi ndizvozvo maloya vadaro but maloya nhingi musoro bhangu akati aiwa ini vakomana ava ndambosangana navo mutabva kuna musoro bhangu akataura sadhireke nyaya tikadzoka tikauya kwaari saruwaka wacho akataurawo zvake zvaakataurawo akati inini handishande nani neva ana maloya iwayo ndamusoro bhangu ndiye akanikirina ndiye audza maloya ake zvakutaura nenyaya dzakedzo dzaari kutaura tikabva ikoko kuna saruwaka kwacho tikabva tadzokera kuna loya raari kuti rake racho barati ndakangopiwa mari inokwana kuta 12,000 chete 12,000 zvimwe zvese kana achikwanisa ngaandipe mari seats right ndobva tachidzoka bva tachiputitsa futi then saruwaka ndobva auya bva atanga kupindura achitaura zvakasiyana isi mhuri yezimbabwe zvakazodai tikangoreceiva 20,000 chete and apa I think the most important thing parikuda private investigator aidzo asi mari dzemuhomwe menyuka idzi kuti timboona kugadzira nyika aizva zvina basa azvitsamwise handina munhu andichakumbira mari kuti tipo 10 timborwa tota private investigator timbotitsvagirwa kuti mari yakaunganidzirwa mukomana wemari nemari yakaninga imari yakabva kuvanhu ende musatore vanhu for granted please. It's very important zvazvo zvokuti accountability is very important because as long as uchitora mari yevanhu chendeni chinyanyopopotera nyaya idzodzo dzese idzodzo I will tell you, I will let you know, but these guys vari kuchinja nyaya. It's like Saruwaka ari kubaisa kudzungaira. Me and Saruwaka, we know the real story, we know nyaya yacho iripo chaiyo but akwanise kuti auya ataura kuti shamari zvinhu zvazvo pakadai because kune zvimwe zvisingataurwa pavanhu but iye paari kubaisa kudzungaira obva auya oenda ukonondipindura nemadimikira obva anodai so tiri kunzwa vanhu vari kudai so tiri kunzwa vanhu ana social media what hakuna. No one is talking about Saruwaka on social media except myself and the other comrades, and most of the times paanenge ari pachindikina nyaya dzacho anenge achidzinzwira kunoku because ugowo musoro bhangu akabata achataura nyaya dzacho saka kungosara inini naHoli tisu netitirasi tiri kufambira nyaya dzacho and azvo ndokwadziri kuputika iye akuone ake marespond which is not bad but inini nyaya ndisiri kufarira hanzi mimi mukaenda because atati the next thing tadwa ndichenda kuna nyoka yamabhunu wacho timubvunze ari kwariko kuti right comrade tikunzwa kuti mazoonekwa muupuwa 1.2 per week toda kuziva kuti imari yamunyazopuwa comrade ndopa pane nyaya iye ndobva arova inonzi counter attack boom comrade takabva tazokata mari yacho kubva ku 1 ndikaenda ku 600 because atati hatichaiwane saka chinchi musazoponi mukaenda kwaari ikoko he is not well informed asi ari kuunderstand my instructions from Saruwaka isusu zvatiri kuzoita panapa ndezvekuti asi mukamubvunza nzara anongokuudza kuti nzara pakaipa ungamuti ndimukwadyikirwa mari andiyoenda dyikirwa mari okay mirati vataplaya imwe yaabudisa 5 minutes ago icho vazama pese pavanogona. Comrade Saruwaka is invisible, he is a spirit. Ewe, like seriously. Okay, if he is invincible, I think we have been struggling with ZANU-PF for the past 40 something years. And these days, you know, politics that go down and they might buy this as Michiana Machembera and Buya and Papa Dunan. And this is no fun on get Chitaro Bangoa in a tiri. What I'm saying, yeah, you're invincible, you're a spirit, you may not bury no show. Let's be very honest, and getting what our restricted. I understand my statement, you do ignore and it was here, but it's most of when my statement you are palan. I'm invincible, I'm spirit. Don't be I'm spirit, and I want to man. What I'm going to hijack chinwich. It's also we know Nyoka yamabhunu because ndiye aita zvinhu zviri effective, aita zvinhu zvinooneka. ZANU-PF ikasvika pakutaura nezvake kwese kunhigirikini kuZANU-PF headquarters vakatanga kudaira vakati kune munhu anzi Nyoka yamabhunu amuka uko vakadidididi, you understand? Ndo patatakanhigina iwe ukauya as a command ukumiririra kuti ora timatambudziko asangana naNyoka yamabhunu uchimira naye uchidididi. Zvoti Nyoka yamabhunu asina kutosungwa takada tisingatombokuzive because munhu ari kudiwa ndiani ndiNyoka yamabhunu ndiye anonyatso address nezvitase zvakamirirwa neruzhinji weZimbabwe ndiye munhu ari kufaitirwa ari kubatsirwa nevanhu. Saka ndo patakatanga kutaura nyaya yese tichitayo but iwewe ndabhoikana ndazoziva kuti inini there are no lawyers, hakuna lawyer ari kumirira Nyoka yamabhunu currently. Zvinhu zvese izvozvo vanhu makauya makandituka panapa kulienda kuti zvokunyamba izvozvo akabuda akataura ega aiwa zveshe wafonawo hakuna malawyers. Zvinhu zvese zvandakataura panapa akubuda kuzviringeni. Muchazoya here muchindikumbira regero kuti kulienda sorry waitaura chokwadi hapana acho achitaura izvozvo but matotanga kuti mazodaida zvoitanga pamwe ndiri kuvenga munhu iye dai anga ari munhu wekuti ari kuvengwa angadai asingatombowani nguva yekufona panapa achitaura kuti zvakadai. You understand? But look now,
apedza akataura zvese izvo so I'm invincible ndakataiwa kako ndoipi Saruwaka nyaya iripo ndekuti wewe you are fighting nyaya iripo batsira uchakongomoka uchiadresa saka isusu tiri kudai so but apa pane zvinhu zvaataura zvandisiri kufara nazvo ndisandaenda kunoadresa the comment section because I'm not against zvimwe zvinhu tine nyaya toda kuti nyatsobuda and I think kuti iri important kuvanhu iyoyo ngaisvike iyo ari kutoiramba kuti handisi kuzotaura but Saruwaka you don't know what is coming my brother. Wavana izvozvo ndo pavanotanga kutengana vachitaura information tinoda accountability pasi nazvo pano parevolution there is no accountability, there is no transparency, there is only fighting. Who come here and contribute achida accountability and transparency? We've agreed with the admins. We are not going to account for anything. We are not going to be transparent on anything, especially Pama moves are critical on the game. Alright, my admins. Chii chinenge chiitika kwamunenge muchifighta. Comrade Saruwaka hatiuyi tichikuudzai kuti taurawo nehwani wezvigananda tikamusiyira drink akatipa information yakati yatakakupai kuti muite that move. Hatiuyi tichikuudzai kuti tabata pakati nepakati kuti bepa rakati riri kudiwa ringe richibuda. Hatiuyi tichikuudzai kuti ataura naningi tikasiyawo $20 nekuti achipa information yakati. Because imimi makatuma basa mukati bring results. Focus on the results. Ndikati aiwa vakomana pakanaka pamberi nebasa endai muchirowa basa rakashai without fear or favor. In this revolution, say one of your leaders takupai the mandate yekuti muende kumberi. Saka izvozvo pamberi nazo, pamberi nerevolution, pamberi neunity yatinayo, we are not going backwards on this agenda. Izvozvo tinoramba tichitaura each and every day. Saka nendau yekuti ndanga ndisinawo kunzwisa ndakatombosvika pakuda kutsamwira maadmin kuti vane something zvavari kuita behind my back, then ndadzisisa kuti they are working and havasi kumira vanhu vanoziva game repolitics izvi. Handirime nedzakaneta. If you see the people whom I appoint come. First of all, Saruwaka ari kutori manedzaka. In fact, ari kubhejera mabhiza ake ari kutori manawo ari kumhanya nawo acho atone nhumbu. That's the honest truth. Because you can't say andiri menedzakaneta. Hauna komboappointa lawyer. Asi tutoziyana namachingura wacho. Andirime, you know, taneta we are sick and tired nigirikini. Anonzi machiko, my voice nigirikini ngoti. Hey, come on, you are the commander. Unofana ngone mzini ma details akakwana kuti mina ndimbonzwa ma admins ndizomboda obuda ma admins acho those are the friends of Nyoka mabhunu ayi wakanditiwa ndiwe commander sa commander unofana kusumuka. I know guys, this is blah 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 zvadai woti pa detail rinenge richidiwa wopedza basa wakuenda wakunoita yori kuita noti kuti wotudza kuti ayi ndizori mene dzakaneta zvandinotoita ndozodai ayi waka zvamunoita ngazvioneke kana mabasa kaya ngaonekwe kuti vasaruwaka vabata basa vasaruwaka vazodai vakadai ndaisa lawyer ningi ndarowawo ma moves akadai so akadai kubva pakatanga nyaya iyoyi Saruwaka chaaingoita kungotaura ndakana one move randakaona raakaita chake nguva yacheta chingoloud amwana ayo kudhakwa handisi kuona musiyano wake namudzingwa. To be very honest, musiyano wake ndongoti yakangoisa account vanhu vakati girigiri but munoona tsamwa zvenyuka aitindeda tumbotsamwa mazimba tsamwa haatsamwa izvenyu hari mene dzakaneta dzipi unoza anotanga anoita something big so ukanzwa aitaura
how can you be so careless kuti unosvika pakuti lawyer haana kana mari apuwa expect kuti uri kufightira uri kumirira munhu, even those so called friends of Nyoka yemabhunu. How can you do that, guys? Orati muri kubuda muchiti musoro bhangu nanhingikini vanhu vanoshandiswa nezvigananda ndo vari kuuya vachibhadhara malawyer mari yakawanda. Imimi lawyer ramuri kuti renyu racho, imimi lawyer ramuri kuti renyu motadza kuripa mari moripa 12,000 che, moregedza kuuya kumacitizens kuti muri yeZimbabwe yashota mari. Lawyer ananhingi vapuhwa malawyer avo vapuhwa mari asi redu hatisati taripa. Ameno tichi chinonedza but every day mune uri panapo tazoda muri yeZimbabwe tazoda accountability kari kuiramba futi baanza handiti accountability mina ndimbotiraiwa patsvaga. So whatever unit we are going to preach here is unit of purpose. Saka rambai muchiparidza vhangeri revolution ngariende kumberi. This call number 2. We are not going to be forced to open up kuti tiri kuitei mari tinoshandisei. Anofungidzira kuti anotirwa mari, don't come to us. Hayi ngandisiyeni nazvo. Hayi ngandisiyeni nazvo. Iwe it's not about kuti munhu anofunga kuti because nyaya iri kutaurwa inenge inyaya yemari yakatobuda kudhara kuti mari because obviously you know kuti no one is going to donate anymore. It's something chekuti uri kunyatsotochiziva kuti hakuna achamboya nemari yacho, vanhu vatoneta chaputika vanhu vata. I'm not saying Saruwaka ari kudya mari and ndinomboti Saruwaka ane mari yakadya even kubva makatarisa kubva pakatanga nyaya idzi from day one. Andambobvira ndakataura zvinhu izvozvo and handimbofe ndakataura zvinhu izvozvo but tingoti Saruwaka sakomanda itawo zvinhuwo zvako carefully, not wozongoti maadmin ndichazonzwa izvo muri kuti pakakoledzwa 20,000 machingura bva ati ndakawana 12 wakubuda manje waona kuti zvapapisa chabvondoka chapese papublic ningirikini nyaya machingura yabuda zvese panyaya dzese wakuti lawyer takamupa 12 but 8 yacho hasandaudzwa kuti yakashandiswa chii. Saka uri komanda pachii usingazviziva kuti mari yashandiswa chii, because you have to know. Ndiwe unongoripo unofanira kubvunza dai mari yashandiswa chii, zvafamba sei. Ivo maso called friends of Nyoka yemabhunu acho mune muchinzi ndo vanenge vakanikirina vakapuhwa mari vakanikirina ngavatsvage mabasa avo. Vakaremara here vakadii vane zvinodeserve kuti vapuhwe mari here vakagara zviripo here kana zviripo mutiudzewo zvikonzero zvacho pane boss mari iripo ka kutsvaga mari akurambidzwa hama dzangu vhurai kana tumanikini toenyi kana ngoti ndonzi ningi imbondipaiwo mari amen unoona anokufarira akakupawo handiti kwete kuti moti ninga ri mukati waunozara rudiwa nevanhu ninga ri mukati saka ngatimubatsirei kuti azobuda. It's unacceptable guys. Zvinhu izvi ndo patasvika ndo marwadzirwo atiri kuitwa nenyaya iyo yaComrade Nyoka yemabhunu. So kana isu tichitaura nyaya tinenge tichitaura nemwoyo unorevesa kuti no hamukwanise kuti muchinge muchiramba muchidaro ndo panenge pangori nehasha dzedu chetu. So ndataura nyaya nezuro ndakamuka takangochiputitsa rekeza ndimboona kuti vanhu vaiti kudii pakuliant ningirikini comment section apo timboona kuti chii chainyatsotaurwa nezvacho. Right, let's wait for Saruwaka. You come and explain how far the matter we want to move forward. Mumwe wari kutaura adaomirira aiwawo ana kuliant dzidzoro ndizvozvo dzidzoro ndori naro vakuru vedzoro chaivo varipo. Thanks for interviewing Machingura. I had suggested that on the another thread you see, even on the same thread today there are people commenting saying Gambakwe this or Gambakwe that, trying to divert people's attention. People up attacking bloggers, calling them all sort of names and threatening them with death. You see, we have dishonest people in that so-called revolution. We pointed out these people are acting like border gays people. They are disorganized by they attack anyone who tries to help Nyoka yemabhunu. It's so said even that guy who goes the name Mwana Wageza tried to protect a person like that Mudzingwa, they will quickly attack Gambakwe. They should tell Zimbabweans how much was donated and it was used to, you see, they are starting to tarnish Geza's name because of greedy tendencies. Urikuona mashoko ari kubudawo mu comment section wakuzowe mapenzi ega ega kune vamwe dzinotishande mbijana manje kana Saruwaka vachiba vasati vambotanga kutitonga vakazotitonga vanoita ana second chivhayo. Unozati nyaya iyoyo anonzi isusu ati tingori vanhu vefight hatisi kuzoda kuita accountability, you know, zviri rafu. You can't tell people zvakadaro resign kana zvakunetsa uise umwe anokwanisa kuita accountability. People they have to donate for Nyoka yemabhunu kuti abatsirikana abude. We are
sick and tired nesikiri redependence kuti muri kuziva kuti muda wangoti ningi ndiye achava achibhadhara mari. Tikumuziva munhu muri kuti abhadhare maloya ari wani imimi, musatijairire. Munhu muri kuti abhadhare maloya ari ega nyaya yenyoka yemabhunu tikumuziva, so that mobva manyatsocapture nyoka yemabhunu wacho moita zvamukuda naye. We are not, hatisi madzungairwa isusu kuti wakuya kurafura vanhu mari yedu iri kushanda chi mungoita zvokuti bla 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 bla. We know munhu iyeye kuti makanyatsoti boha mushe tinenge takafuta nehasha tiri zvibharuma, so kwangoda kungoti baya nehasha tinochiputitsa ende pachaputika ende zvichabuda tiri kuenda nayo iseries. And I'm sick and tired now. Tiri kunesana neZANU-PF. Imagine ZANU-PF, tiri kuti ZANU-PF imimi tiri kuda nyaya dzeaccountability. ZANU-PF muri kuti mavaka kana for example mavaka trabablas yeye handiti muri kuti structure yaita 88 million. Takuda kuzivawo chazvita kuti isvike pa 88 million chi, because tikatarisa chinhu cheche chinonzi trabablas chacho chiinda chinhu cheche chinoita certain amount of money, inoita mari yakati, and taka mari yacho I don't know how many times ndichikudzai iri kuma 40 something handiti. Kana muchinonga ndikunyeba give me 40 something ndikuvakire another trabablas yangoda kungoita sei yeye muonoti tinotadza iri kuiita handiti tunyatsoisa mamwe manigirikini vanongoya vangoita the same structure iyo. But takataka kudzwa zvinhu zvakawanda paya pakazoshanda chakadai tauraika hanzi takabhadhara vanhu vangava nemadzimba dziri muzasi mechinhu ichoche hazvinetse zvezve. Chingotiudzai kuti papa nemba yaningi neyaningi vanhu ivapa takavapa mari yakati, because imari yenyika we deserve to know. Tingobudisa chibudget chichese labor yedu yakaita mari yakadai, material yacho zvese, kana kuti makaita fix and supply munongotiudzawo toziva. Ingawa chero chikoro chacho chikavakwa zvinhu chavakwa nemari yakati, but zvinhu zvacho budget yacho buda yakadai, so ndo breakdown yacho yemari yacho. Kwete kuti munongobuda motongoti zvinhu motongoti ari kuda kuti bvunza izvozvo mutengesi, ari kuda kubvunza izvozvo munhu weopposition atiterere muchahukura munanga gwagadzira nyika. This is the same mentality iri kuyana naSaruwaka kuti musatibvunze, don't ask us zvima questions. Isusu ari kuya achitibvunza accountability munhu iye chigananda to us. It's very wrong. Yes, you are leading the people, but kuvalida kupi? So what is the reason yekuoppose vanhu vacho varipo muchiita the same nezvavari kuita? Kuna kuti hatina kwatichenda pamwe makatotumwana namunanga gwacho kuti muvhiringidze vanhu, pamwe makatotumwana namunanga gwacho musvike muchinovhajeka chinhu chani chanyoka yemabhunu wacho. Handaumboti ndo zvandiri kutaura, asi ndikuti pamwe because hatisati tasvikeko mungazoti kulenda totanga uchiputitsa but handozvimirira ndiri aikunge okutanga. Right, please machingura buditsai zvenyu, nyoka abude totangira ipapo. Don't let him deported, we will never see him again. Mashoko ari kutaurwa. Coolant, can't Nyoka give his account number so that people can contribute direct to his account and get his own lawyer? I think it doesn't make sense. Ndo imwe nyaya yaitaurika makomrades akawanda vaizvitaura kuti at least ngapachingova account yanyoka iri direct mari yodonate kwa ichingopi, because you can't tell us kuti aiwa musasadonate mari wari kuti bvunza accountability gara ikoko, because murudati mune munhu wamurudati abhadharira nyoka yemabhunu mabills ese. Ndo zvinhu zvatiri kuramba, because nyoka was fighting for the people. Saka vanhu vaifaitira they have to fight for him futi ari imomo vobhadhara mari, kwete kuda kuoresa vanhu moyo kuti hatisi kuda kuzoningikina musasacontribute kwacho, hatida vanhu vanyembedzera kuramwa, because mimi mune matone it's counter attack yekuti mowa matoziva kuti hatichatodonate mariyo. Munhu weya ozoenda kuti nyoka aenda chinogwada monzi vanhu vari kunze varamba kudonatira because vari kuti mari yakajigiwa. The next thing akudzokera akunogwadama akunoti mukuru chindibatsirai ndabvuma kwacho. Come on now Saruwaka, you can't do that. No. Ndo zvaturamba Saruwaka, ndo zvaturamba izvozvo. Handiti hatisi kuda izvozvo. Right, mwari kuti Coolant unonyanya kutaurisa. Yes, thank you. Kutaurisa chitori chibasa chacho ndozvo chinoda. Coolant chandaona ndechekuti since munhu akangoraramira muZANU-PF inotove mbavha apa hapana ari kuda kubuda kwa nyoka. Vese Saruwaka, Mudzingwa, Gambakwe are the same. Kana muchida mari dzibude zvekare kubva kuna Saruwaka, ngavataure kwavakaisa mari dzedu. Mashoko mamwe ari kutaurwa nemaZimbabweans pakashata. Hazvizhinji zvaitaurwa, vamwe vari kutaura kuti Coolant iwo ndiwo kupenga iwe Coolant ukabvisa mari yekubatsira nyoka. It's not necessary now. Handapa kuti ndingakuudzai kakunikirikina. Iwe Coolant unofana kuenda uchinoteerera ma-updates aSaruwaka acho kuitira kuti uzoziva kuti nyaya dzinofamba sei. I'm not stupid. Do I look like I'm stupid kwamuri?
musapenge munhu aisa comment iwo ndezvekupenga ende ndatoiona you are very stupid zvakafanana nekuti iwo udzwa kunzi mukadzi wako ari kuhura ubva kuti atanga yabvunza ika mukadzi wacho kuti ari kuti chikuti nai bhebhe hanzi kuhura ichokwadi here. It's very stupid. Anowedzera kuhurira bhozi unongoti dzungairwa unoinvestigata nyaya wobva wadzoka neproof V11 wobvunza kuti ari kuhurira kupi ari kuenda kunopinda lodge ipi wobva wanopinda ikoko wobva wavabata. Simple as that. Kwete kuti unongobuda iwo toti saka hanzi ari kuhura ndichamubvunza namukadzi wacho tidaona nepfungwa dzakaneta vamwe vanhu ndamunovhiya mbudza titeerere zvamunotaura nini ndoenda ndonoteerera zvotaura Saruwaka manje nini ndoswe ndinenge ndatonzwa zvaataura apa nditi kana sinini handiregedze kuita Keron investigation atiregedze kuti private investigator atsvage kuti mari yakashandiswa zviti better kuti ti risk another money kuti accountability diwe zvekuti hatisi kuda accountability ndima kutotry kuti nyararidza isusu ZANU-PF yacho ichitadza kuti nyararidza mozotinyararidza imimi nekuti mune zvinhu zvamuri kuda kutry mission yamunayo pana nyoka yemabhunu wacho. This is not going to happen. Atiti makati nyoka yemabhunu is a spirit ko kana chimweya chacho chatibata saka muchaita sei? No, mira tidzike zvedu comment section tiboona. Right. Kambako akapiwa mari namunangagwa. No, Nyoka was okay. Anchataure zvimwe pane zvinhu zvataurika. Sorry zve. Right. Saruwaka na Gambakwe same. Okay. All right. Machingura wacho haasi serious. Ari kuda 20k from ani. Aiwaka. Mazima Comrade Inzwai kana muchisimbisa vanhu Comrade venyu. You have to know. This is what you have to know. Kurwisana ne system iripo ya ichenzi ine ma billions. Those guys ma billionaires. You understand? Panodiwa mari. Uri kuna lawyer. Apadiwa lawyer wa $5 muri yeZimbabwe. Maenda mtura best lawyer. Anotaura mari anocharge per day. I mean per court session. Kuti chero zvikazonzi ta postpone but iye yake lawyer ningati sei atopinda mukoti atoimirira mari yake yanenge apiwa. So it's very important. Kwete hey ari kuda mari iyo kunani Aiwaka. Imimi kana musinga muafford munichenda munotsvaga vema human rights vakachipa not kuti ndingada mari. This is a fight inodiwa ma best lawyers. Best lawyer antara mari yakawanda. Imimi manzwa kuti ma citizens vatadza kumbhadharira mukomana wenyikiri. But nyaya iripo kuna vanhu vari kuchi hijack vari kuvhiringidza vanhu vari kuda vanoda kudoneta kuti let's help mukomana wemari inikirikine vari kuda kunonikira vorisa lawyer moyo. Lawyer ringarada kumirira vanhu robva raramwa. Even lawyer rero tine zvaro zvatiri kuziva zvaro haro iro zvaro lawyer. Zvakazoita dzimwe nyaya but hatina basa nenyaya dzalawyer but lawyer zvekuti ari kuda mari iyoyo aiwanga abhadharwe because chibasa chake anenge achita sei akachimaster achichigona ende zvinorwadza kuti munozosvika moti ana nhingi ndo ari kushandira regime variwo vasvika kubhadharira munhu wenyu mari kuti anzani kirikine obhadhara maloya ake munofila sei? Guys, lawyer uya roda 20,000 pazuva inobvepi mukufunga tuma donations tunosvika 20,000 here akaenda kucourt ka 5 times anoda 100,000. Guys, mari iyo haife yakawanika uri kuona pfungwa dziripo hakuna mari inonzi haiwaniki. Please. Hakuna mari inonzi haiwaniki. Chimbomira izvozvo zvekuti mari hai. Alright. Icho hanzi chatiri kuramba pauri Kulen na Holly. You don't follow my updates aSaruwaka. If you were following you would be understanding Gambakwe na Holly zvigananda and are now using you to destroy Saruwaka. No man, no, I am not destroying Saruwaka. And musataura kuti zoni ayewa. It's not like that. No problem. Paka question wa chinhu moti nigirini unewo wakabva kuzanu. Paka question wa munhu moti ningi chigananda. Nekuti pa question wa munhu ayewa. No. Pa question wa munhu ngapapindurwe kuti nhai shamwari chakati pano chinongodiwa answer kwete kupindura muchiti ningi kudhara vanhu zanoiteka kubvunzwa but mutengesa atengwa nevarungu adidi uniwo nga uchibva kuka muZimbabwe nhai vanhu vamwari inini handingaswera ndichiteedzera ma-updates aSaruwaka ndobhesa neizvozvo kana ndichita investigation ndo zvatiri kubva kutaura wani kuti musapindure nyaya dzechidofo. Saruwaka anokuudza zvaanoda iye and update rake raanopa Saruwaka hakwanise kuuya achindiudza face to face zvaanokuita imimi because ndine mumwe mubvunzo yandinokwanisa kutomubvunza ipapo kuti ko ningirikini yaka ko iweweka ko apa uri kuona sei ko papa uri kuzviona. Saka musanyanya kundiona kunge ndisiri kuziva zvatiri kutoitawo tiri kutodzifambira zvenguva zvelevel yacho zvemutactic yacho but anyway handina pendingaramba ndichingopindurana nema comments enyu amuri kuningirikina
Thank you so much kune vanhu vakakomenda. I really appreciate you. Zvakakosha, you know, it's always good kuwana vanhu vanouya vachikomenda vachitaura zvinhu zvavari kuita zvavari kuda kutaura. Ndinokurespectai zvakanyanya, ndinokutendai zvakanyanya nerudo rwenyu rwamunoratidza pachannel ino yeCoolen TV. Kune vagari vari muSouth Africa, pane nhamba dzamboita dzichiflika on the screen. Kana uda kuregistrwa company wavhurwa FNB business account, inonzi education research iyo inovhura. Inokurejistera FNB business account vobva vakuregistera company. Zviri easy, chinongodiwa kungotora nhamba dzavo wobva wavabata. Nyaya yaSaruwaka ndikirikini iri kupisa muri Zimbabwe. Saka zvoda kuti ugare wakavhura kacompany kako, because mangwana pane mamwe matenda achapfachuka panyaya iyo. Pane umwe munhu ari munyaya iyo wamusiri kuziva, ari kukonzesa zvese, but iye vari kufunga kuti he is untouchable. Ndonge kana tisati tasvika isusu, kana tichinge tazosvika ipapo muchazoona kuti hakuna munhu asingabatike.